Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetsena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, first update ividhiyo riri kuenderana nekubelvedere. Vagari vekubelvedere vochema vachiti aiwa government dai maita plani panyaya yemvura yenyu muchenesewo zvimwiwa zvemvura iyi kuti ichene nekuti zviri kukonzeresa kuti tirware ende zvechokwadi makaona mvura yacho inenge ichibuda patepi zvinotorwadza zvinotosiririsa kuti ndo mvura imwe iri kumwiwa nevamwe vanhu ninge wakamirirawo mvura kuti mvura ichadzoka but mudzokero wainozoita unobva wasviba moyo. Kuti muone vidhiyo pedza kuona vidhiyo toa zvaunofika comment section yanga ita kunge tea yakaiswa mukaka yakawanzwa masamba. Ngatione this video. Next update ividhiyo rava Christopher Mutsvangwa. Why video iri kutrenda rava Christopher Mutsvangwa? Christopher Mutsvangwa akabvunzwa muna 2023 question yekubvunzwa iyo kunzi why maZimbabwenzi achitizira kuSouth Africa. Pane mashoko akareplya mushure mekunge abvunzwa kunzi why maZimbabwenzi ari kutizira kuSouth Africa. Ende nanhasi maZimbabwenzi mazhinji takazviongorora kana takanatsogara pasi takadzambisa pfungwa dzedu akawandira kuSouth Africa. Ende vazhinji vanotoona mavidheos panapa Harare vari kuSouth Africa. Ndichibva ndabvunza question yekuti muri kuonera mavidheos aya muri kupi, tichaona necomment section. Christopher Mutsvangwa pane mashoko akapindura after abvunzwa kunzi why maZimbabwenzi ari kutizira kuSA. So dakusei muchiona video apedza kuona video toa zvaunofika mucomment section izvo zviri kureva here kuti SA zvagara SA vanhu vanoti SA kune mabasa, muZimbabwe hamuna mabasa. Ndomutauro unoita vamwe kuti aiwa muZimbabwe kupedza nguva kusvikira tichimberereka muZimbabwe topesera tataita kunge ma-street kids. Ngatione this video. Ndamuka zvangu muri sei? I didn't go to church nhasi. I wasn't feeling so good. Saka ndinaenda kuchurch. I had a running stomach. I had a terrible headache. I'm just low. I haven't been feeling okay. Saka ndinakwenda kuchurch. Hello, Sekuru Butanis muri sei? And I'm still in bed, alright. Ini ndamuka guys. Nezuro ndakaverenga nyaya yakandibata zvakanyanya. Yakandibata ikandivhundutsa nyaya iyoyo. Sekuti munhu ari munyaya yacho iyoyo. Munhu wandakamboshanda naye, or I can say munhu wandinoziva. So the story was shared yesterday. Ikanzi pane a female celebrity arepwa. And whilst I was trying to figure out who is the lady, akabva andibatawo pafoni pangu akabva ataurawo nyaya yake, ndikabva ndaonawo posta papage pake achitaura nyaya yake amai Jeremiah. And inini I know amai Jeremiah ndinovaziva semunhu akambouyawo kushop kwangu tikaita kaskiti tese, akambouya kualbum launch yangu. Saka to me somebody I know and somebody wandinotombosupportawo mune zvinhu zvake. So when I heard about it and I got hold of her, ndakanyatsonzwa kuti munhu ari kubatikana. Zvakabva zvatondiaffecta. Inini handitane kuaffectika, zvakandiaffecta singaite, knowing kuti this person zvaari kutaura zvinhu zvatosangana nazvo nesuwo, zvekuti unofonerwa wobva wanzi uya kuno tinoda kuti uchitiro advert ende tinotoenda mufunge. But ndatovhunduka kuti Zimbabwe yaita sei, Zimbabwe yashata. Just a second ndingodero. Hi Mr. Mvami. Hello Mr. Mvami. Mr. Mvami. Hello Mr. Saka ndandida kuti mumubatsirewo mumugaidhewo munyaya yacho. Handizivi kuti anogona kuzouya here kuofisi kwenyu anyatsokutsanangurira. Alright, saka ndichamugaidha. Mungomubatsirawo Mr. Mvami, mongoona kuti mungamugaidhe sei kunyaya yacho. Rupinda rini?
Tangozi mangwana tiende ku Central na 8. Anzi mangwana uye ku Central na 8. Saka I think aisati. Yeah, aisati. 8:30 makuseni. Vane vangari mukati. Wasangana nepolice. All right, Mr. Mvan. Thank you very much. All right, munozongondiudza kuti bhiri racho rakamira sei. Munhu ari kutotamburirawo zvake situation yake yana kutombomira mushe. Munozotaura neni nezvebhiri racho. Okay, thank you very much. Ndotokupai ndikangopedza ndichakupai namba yake. All right. Saka nyaya iyoyo yakandiaffecta guys, singaiti semunhukadzi uye semunhuwo ari muindustry iyoyi yekutiwo tinofonerwa tinodii. Saka ndakavhunduka saka ndazotaura naye ndobva andidirector. Saka ndiri kumba kwake, ndiri kumba kwavo Mai Jeremiah. Saka she said no, she wants to speak out, she wants to share her story. She also wants to share a story nokuti zvikuratidza kuti kune vamwe vanhu vanga vachitosangana neizvozvo zvakawanda, but because vanga vachipinzwa fear vanga vasiri kutaura nenhau yekuti vanhu vanga vachishandisa mheno some card, vachishandisa some status kuti vanyaradze vasikana. Saka Mai Jeremiah vataura kuti she wants to speak out, kuti vamwewo vakatwa saizvozvo vaite come through. Zvikutoratidza kuti zvinhu izvi zvakutotrenda mufungi. Last time ndakamboona kuti paTilda pane vainzi vekudema chaivo, hanzi kune imba kudema inobatirwa vakadzi vachirepa. Saka it means chinhu chakutokura kaichi, zvinhu zvakutotyisa. Zimbabwe never used to be a crime house, but zvikutoratidza kuti zvakutoitika zvakawanda. And if we don't speak out, if we don't come out tichitya kuchikidzirwa nevanhu vanenge vachishandisa matags, pamwe anenge asitombori nechinzvimbo ichocho but okushandisira iwe, obva watya kuti ndikataura ndinourayiwa, obva warega kutaura. But we are just happy kuti Mai Jeremiah vakataura and she's willing to talk. And I want you guys, I don't really want, pane vamwe vanhu vanongoda kuuya kumafoni kwevanhu kuzonzwa makowa. Let me tell you, kana zvazvaitika kwaurika hauzvinzwisise. Siyanai nenyaya yekuenda kumafoni kwevanhu kana musina what to offer. Don't do things for clout. Even uda kuonekwa panyaya inobata yakadai soya isingatombofanire kuti uonekwe, iwo uda kungoonekera uchida kungonzwa makuwa acho kana wamanzwa hauna chaunokwanisa kubatsira nacho. It's really bad. At this point in time, taikumbirisa kuti if you are to help Mai Jeremiah, be of help genuinely. Kuti zvokuda kufona like pandawemba pawo mafona charongopinda ari necessary. Mai Jeremiah zvikunzi makarepuka, zvakafamba sei, and then what? At this point in time munhu uyu ari traumatized guys. You don't understand what she's going through. Iwe kuda kufona kunzwa makuwa, uda kufona kunzwa kuti vakarepuka sei, like seriously. Let's not do that. Let's take this thing seriously and to heart. Kuti we are women. Haikona kunakirwa nekunzwa makuwa kuti uzodza the next person and then what? Wabatsirei? Kana uda kubatsira nemoyo, ita zvinhu nemoyo. Kwete nemoyo wekuda kuonekwa, kwete nemoyo wekuda kutsvaga clout, kwete nemoyo wekuda kuti uzive chete kuti nyaya yakafamba sei, and then what? Ngatidzidzei kumira tese munguva yemadambudziko. Mangwana ndiwewo. Zvimwe zvinhu havisi zvecloud. Ini ndauya pano nemoyo kurwadziwa wemunhukadzi. Ndauya pano, I'm hurting, I'm literally shaking. Kurwara iko kutorwarira nyaya Mai Jeremiah because ndapicture what she told me, ndikapicture what she's going through. Ndikazouya kumba kwake ndikaona kuti sure people go through a lot. Unoziva ukamuona achiseka Mai Jeremiah achifara, you don't know kuti kuseri she's actually a woman who's going through a lot in her life,
but anouya achiseka nemi paFacebook achifara, but autozivika kuti munhu ari kuenda through a lot. I'm in her house, but ukaona situation iri pamba pake, mararamire anoita, munhu ari kutsvakawo mari, ari kutsvaka raramo. Ndaisatombozivawo kuti she's going through this, and then wotekerwa futi advantage pamusoro pematambudziko ake. Saka I'm not gonna waste time. I just wanted to talk to you. She has approved. Dear, I don't find out I'm to way. And she wants to speak. She wants to speak out. She felt like she needs someone to speak to. And in the doubt, guys, tiwabatsire sevanhukadzi. Ada kuvabatsira emotionally kuti zvemakuhwa tishaisa namba dzavo. Ada kuvabatsira even financially chaiye. Her life tinovaona uchisekera mai Jeremiah, but ndikakuudzai situation pandiri pamba pavo pacho ne life yavari kugara yacho, unotoona kuti she needs help, but vanobuda vachifara. Asi ndakambonzwa mai Jeremiah vachipemha, asi ndakambonzwa mai Jeremiah vachikumbira rubatsiro, vanongochibudira mukavaona ndini mai Jeremiah ndopisai. She's a happy soul, yet she goes through a lot. A lot. Saka, I'm going to leave this time kwavari. Vataure nemi. Forget about the state yavari. Ndo yavatori. Havasi kudya. And vane 2 days. Havasi kwanisa kuita anything. So I came for you kuti munzwe zvavari kutaura. And then after that, let's come together. Tibatsire amai Jeremiah. So amai Jeremiah, sekutaura kwamaita. This is the platform. You can talk to the people, what happened to you, and everything. The platform yacho iyoyi yamakumbira taura imwe Jeremiah. Okay, where do I begin? Okay, so I really don't know where to begin, but I think ndichango kupa chronology zvakaitika and how much support I've received from you guys so far. Sorry. That's alright. It's okay, mate. Manje unotaura sei? Okay. Ndakuchema. Auchachema uchitaura. It's okay. Right. Zvakaitika ndezvokuti musi wa9 April ndakareceive a phone call from munhu akati, "Hello makadi makuseni na 7 AM ndichitobva kumuka." Semunhu anenge achitorarama nepressure, that phone call was a miracle. Ndikaidaira, "Makadi, ndinonzi Mr. Dube, I am from Elite Driving School." And the Elite Driving School ndogara ndichiona, so the name rang a bell. Kati makadi zvenyu zvikanzi tirikutsvagai, tirikukumbira kuti mugouya kumeeting nesu, toda kuti mutiitirewo skit, mari yenyu imari. Ndikavaudza. And on that day ndakavaudza kuti it's 150, because ndoya ndakafeel confident kuti phone call pane phone call yaunoziva munhu ari kubvunza price yako kuti this is going to pay you, and then koitawo dzimwewo dzatinosangana nadzo dzokuti unatinzwa nevoice remunhu wobva kuti 20. But musi uyu ndakatochaja mushe and Mr. Duva vakanditi it's okay, yatisangane mutown na12, munondudza pamune muri. Ndikati kwatikangoya kuElite haisi mutown here, zvikanzi no, I'm not panzvimbo 1. Semuridzi wayo ndakafunga, my psychology just told me maybe it's okay. And then we went to town. I am always with my husband kwezi kazhinji. Kaona kazhinji ndisina kuenda naye, pamwe nenda nerimwe team rake rinonzi SAP, so rima video kana zvimwewo zvandendichiita nedzimwewo shamwari dzangu nevamwewo vakadzi. But on this particular day I went with my husband, vatamira mutown, vatatita pana kona Harare na Speak, vatamira ipapo
tafonera tasvika pai Mr. Dube vatanga kufona back but vaisanzwika foni yacho we tried to call this number. My husband's number ikambofona, yangu ikafona. On that day tikasangana na Tiyo, anza Tiyo events. Akauya akati Moresa, murumongo ngatori agitated, man, right now. So I don't even remember if we spoke to Tiyo nicely, but we were under pressure and we were stressed. And then by the end of 2 hours, number yanga isatopinde. Isi satodairike usatoifone. Patangoti atanyora ndikatodzoka kumba ndikasvika pa Facebook ndikati guys, nasindanyadziswa. Asikana uriko naye Mr. Dube, mwari akuitire zvakanaka. That's what I posted. But I didn't say Mr. Dube. I think I just said something close to guys. I went to town today and I had a promise in mind and there was nothing. And on that day, vana vangu vachangobva kuvhara zvikoro saka ndato overpromisa kumba ndikati amweni vangu vana vari kuuya inini handichazivi kuti ndaifanira kuzoita sei but tatorunga kuti ndofunga this month is going to start well. This month was the worst of my all months in my life. I started my skits 3 years ago. I always had strength. I was always going through a lot, just like any other woman. As mwedzi wandabuda warwadza. Vana vangu mukundi by the day ndinozoenda Wednesday, 2 days. There was no food in the house. It was so embarrassing that I couldn't tell anyone. I was blaming my husband. I was blaming everyone. I was blaming my relatives. And now there was just only this one woman. Can you please send me anything? Aisha sent me $50. Ndikatanga kuti scratch 1 ikapera pasina zvafamba. Mwedzi uri kufamba namukundi achimera porridge is 3. It's 4 times porridge pazuva. Porridge racho hapana. There's a time when there's no sugar, so we get studio. Amusi mustudio murumu malendlord wangu gabu. Ndinomakeswa studio nemurumu wangu. So I want you to know the psychology behind of how desperate I was on this particular day. Pavakazondibata manje futi vakashandisa imwe number zvikanzi tinonzi same tracks. Makadi tinoita maspezi ematracks tikukumbira kuti muwe mutown tisangane mutown tiite meeting tiende tikupay advert. Sorry ndingangotaura nchi whatever. So ndobvadza kwana nguva dzedze dzandakataurana navo kuti ndisvike mutown. Vakanditexera pari paapp. Number yasame tracks yaishanda paWhatsApp. I think I'm going to put those numbers out kuitira just in case kana paine ane number dzaitaura nadzo dzakadaro. Please come forward because court is tomorrow. We need a lot more victims, right? Same tracks vakatomboita kanguva behind before kwete musi watazobhambiswa mutown wandaenda nababa mukundu. Same tracks anga achingoita zvezvokuti mamukase omboinkwaya mamukase anotoinkwaya mushe but andina kutombojoinedza kuti this could be the same thing that is going to happen. Same tracks literally said musaite problem yemari kana ndiripo kana. It was so nice, so charming. WhatsApp. We're in town, but I'm batik. We're in town now one. Mova maida say kana masvika monfonera moya ku office ndo kupai advert. Ngati inini handikukwanisa kupinda mutown because inini ndiri kumaraini. 2 days before ndandatoenda kumaraini kwemwe shamwari yangu anonzi Cynthia. We've been doing this sleepovers. So this time she knew what my situation was like. And then she was like, come can we can vatenda nevana but tichisvika nevana and moyo wangu ngosingona kugadzikana. I was just feeling uncomfortable. Ndabva kumba ndisikuwirirana nemurume zvinhu hazvitombofamba hakuna mari hakuna chikafu waenda kumba kweshamwari yako the feeling of kuti tauya kumba kwevanhu isi hatina nachatinacho and it was just so much. So I was like immediately kana ndarara mangwana makuseni I want to go back home. That's the following morning now. That's Muswa Wednesday, Muswa 30. Ndo pandinomuka makuseni chitara redu kuno kumarena sina singandoda kuenda ndakaronga for 2 days or something. But not I want to go home. I feel like going home. And then Same Tracks texts me and says and then has this conversation with me to say, no, you know what, you don't need to worry about money. You can come and then we can talk the deal out and then I can pay you. Ndikakwanisa because ndikumarena na mare kombi ndikapiwa mare kombi na Cynthia ndikakwira 50 cents from Westgate. Kombi yeWestgate iyoyo ikati hatina change ndikaburutswa pana Samora
per megawatt. This is in a 50 cents yekudzokeresa pamba. This didn't mean I didn't have anyone I could have called in town, but on that particular day, I don't think I was thinking about other people, and I had a big faith movement I was doing. I was like, God, thank you so much. If this deal comes through, I'm going to pay for this, I'm going to do that. There was a lot. So ndanditone faith ekuti ridiri nobuda. 1 o'clock ndasvika mutown pipe ndobva ndafona ndobva ndasenda message kuWhatsApp number iyaya futi ndikati ndasvika number dzenyu ndikeza kufona kuti nditi ndasvika kozi ukasvika mutown unofona usende message ka because now it's urgent, you need to go. When I send a message after trying to call that number, it didn't work. Then the reply track same tracks. Baba reply ne phone number zvikanzi sorry handisi kutobatika kutodzima phone kusatobatika but driver wangu arimo mutown imomo ari kuita ma deliveries mufonere idzo number dzake dzo ndatumira number ya 0791 yakanzi Martin Chiwenga. Number yakanzi Martin Chiwenga ndobva ndaifona. Ndobva ndafona number yeya now around 1 ikoko ndakamira pa megawatt pipe. Kana paine ari kuremember kundiona ndakamira pa megawatt. I think ndakataura ni murume aitengesa masouls, ndikataura nemukadzi aita zvedina family amenesa zvemaheads tikatomira. I was just trying to keep myself occupied kuti ndisafile pressure yekuti ndamiswa because munhu yakandimisa. Ndafona kuti makadii ndanziona same tracks moyo muchinditora tende kuoffice kunoita meeting yeskit. Zvikanzi ndazvinzwa ndaudzwa kudhara but right now ndiri pane kwandiri ndichori on my way to town. He kept giving these excuses that made sense, that made me feel kuti no, it's going on well. It's just going too slow, but it's gonna be okay. I kept doing my affirmations, guys. Kept saying everything is working out for me. Everything is working out for me. That's what I kept saying until around 4. I still didn't give up. I tried this number again. Right, and I'm town. Sorry, Jane. I'm coming to pick you up, but pamakamira pane congestion. We are mumire pa Charterhouse. Mire pane Charterhouse. Munasamoro kupanda famba nekuseri kune Crown Plaza vandanomira pa Charterhouse pepe. Ndobva vauya mota svinu, mota GD6 isina maplates. Instead yekuti ndifunga kuti this is danger, ndakaita faith ndikati oh my God, this is probably a proper business. It can pay me. I'm tired of all the disappointments I've had. Now people will see me, you know. Now I can change my life, you know. And ndakwira mota yaya ndobva driver anonzi Martin, but Chiwenga is not his surname. Aishandisa fake surname. Ndobva ndati makadi kumanonoka ne akatobva atanga kutotaura nyaya yake ipapo zvanzi sorry my Jeremiah munoziva tiri vanhu vakuru izvezvizvi ndikubva kunomhanyisa mbavha toburisa foni ndobva kunomhanyisa mbavha izvezvizvi mune hararame chete. Bva ndaratidza picture yemunhu anga akasungwa akapfeka t-shirt yered ari kumashure kwepickup truck zvanzi munhu ndofunga adzoke chete. Asi munoita basa rei? Novati inini I work in the president's office. I am I'm presidential guard. So in this moment I am trying to act as if I am this amazing my Jeremiah who is good in conversations. So I'm engaging him and trying to understand and also trying to appreciate the next person, because people's skills is also needed. You don't just go there and be like man no today. Saka muda kuti ndite sei munhu kana akuzoti so ndanonoka chita so ari yada kukupa. In that moment you're gonna chill, you're gonna entertain his stories. I listened, and in that moment he was also driving, and ari kudriver, right, ari kuita zvinhu 3, ari kudrive, ari kutaura nyaya dzake dzekupresidential nekubata kwavanoita vanhu, how they pick people using booster what not, and ari kutaura kuti ari kundibvunza kuti mambonzi ikona boss minini handisikuziva kwavari exactly mire ndibofona. So basically he's telling me about his life and showing me pictures in his phone and driving and looking for his boss on my behalf. I drive very slowly, nicely. Ndobva aita phone call. I think tapana Samora na 4th. Ndobva aita phone call yake handazombobodha kuiterera kana kuti pamwe handakutoinzwa anyway. Ndobva hanzwa answer yake bva angoti okay, vadriver motikari yake vaenda muEastleigh kuside roro nemaoffice. Ndakaona office yeUnited Methodist, ndakaona it was so comfortable. Ndobva apinda pane certain gate
and this gate papa ine mamota dzakawanda panze, papa it looked like an office, papa ine mota dzakawanda panze. Ndobva asvika bva motikari yake, ndobva abuda mumotikari akati mirai ndiri kudzoka, I'm coming, ndoda kungocheka kuti anenge varimo here. Vandati alright, vapinda haana kuita 10 minutes vadzoka vasvikogara kufront. Hapana kuita 1 minute vapabuda the other perpetrator anonzi Thabo. Vabuda nechepaseri pamadziro aine musikana waanga ainaye. Musikana vauya nemusikana wewe Thabo ndobva asvikogara kufront kwamadam seat. Driver wangu hebe anonzi Martin ari ku driver's side, and then musikana vauya vagara paside nini. Musikana bandiziva akati, hi, how are you, my Jeremiah, I like you, yeah. And then the small talk started, and we exchanged numbers with this girl. And then ndobva ndazoti, okay, ko panapa tichiri kuitei, ko hatisi kupindere muoffice. Thabo ndobva adaira achicheuka achiti, wambona munhu anopinda mota waregera kumhoresa apa already uri kufila unge you are out of your league. Saka anobva azongocheuka, and he offers a smile and he says, mama akatomirwa mai Jeremiah, but nezvi boss em waenda kuMikus. So right now I was wondering, is it okay kuti tichimirira pane kuti tingomira mota muno, because takatoita nguva takamira mota isingafambi. Pane kuti timire mota muno ngazvirinani tiendese uyu musikana uyu, ndanda kutotaura zita rake, tiendese musikana uyu mutown. Musikana uyu vatanomusiya tene mutown, vandati okay, mota bva start obva tadzokera mutown padhuze nepadhuze between Roba Mugabe Samora, this area ye Eastleigh ine maoffice aminoti munoiti chii iyoyo. Vatadzokera mutown musikana vanosiyo pana kona Robert Mugabe naLeopold, but along the way vakomana vemakombe vaitwa say, it was such a phenomenal moment where I was like, is this really what they do? Inini also ndikuona drama, but also I'm also patiently waiting to get paid because anditona mari kumbe ndapapa. But asiya musikana times afamba ndimema ndambosanganiwa neni kuma4, so times kufamba the delays, I'm still not paying attention. I'm just waiting for the paycheck. Vatasiya musikana yapana kona Robert na Leopold. Tasiya musikana ndobva vadriver. Now andichabvunzisisi ndafunga kuti takuchienda kuMikus or takuchienda kunoona to have my meeting. Ndobva vadriver vanopaka pa KFC. Opposite KFC pane building iripo. Inini all this information I didn't know. Tichingosvika zvikanzi pane munhu anga akapaka zvanzi anoziva kupaka panzvimbo yevakuru. Hey guys, and in all this time I'm like, good, right, I should be really getting paid well after this. And Thabo is talking on the phone with the girl. She tanda kutumira here 300 yako, anda kutumira 300 yako. And in this time also they are gossiping about other celebrities, they are gossiping about other politicians, they are gossiping, they're saying these weird things, and I'm just in shock. I'm like, wow. Vakamira ipapa building yemunhu vapakirepo ndepavakuru. Ndati what ndepavakuru andimbozive mufunge ndatoni makore chingopfuura nemushanzi tarisei manje mamota ine maplates ndiri kutobhelieve. In that moment vapaka mota, handisi kuzoti apakire, but in that moment vapaka mota, and ndikumbointertwena nekuti idzodzo mota hadzina maplates, but takamirira boss wedu vari kuMikus, so it's understandable. In that moment panouya musikana anosvika pamota, vakapaka mota vakavhura mawindo, indiri kumashure, mota ine matins. Musikana uyu akazondiona later rekutaura neni, so she saw me akatoti mune munhu. Musikana uyu vauya pawindo, Thabo bvatanga kuti hey, do you want to F, bvatanga kutanga vanoita small talk. So in that moment I felt like a very old woman hanging out with kids waiting for a job, and it was okay. I was just watching the drama unfold. Musikana uyu achibvunzwa kuti life yako iri sei, life yangu iri right. Musikana uyu ndobva miro takabvunzwa sei, but musikana uyu is allegedly Mike Chimombe's baby mama. She says Baba Z something. I don't know if there's a baby mama of Mike Chimombe who has a child who starts with the Z, I have forgotten. And if this child goes to Heritage, unless if it's also a cover story, this girl was there. She came to talk to these guys, and they had their conversation. When she discussed, achiti tikuchengetwa isu, hatisi kumbofanizara isu, kujeri koko tinotochengetwa vane barika ndinyimwe, but there's another one on the way. Mike has 10 kids and another one on the way. It was very good. If it was an act, I don't know. If it was real, I don't know.
musikana yapedza conversation yake. Now nguva dzanga dzava kuti kwane manje dzavo, but inini ndanda kungofollow, going with the flow and waiting to see where I was going and hoping for it to end soon so I go back to the kids. Motikari bhayazosimudzwa, and now I'm in peace now. Now I know this time patiri kusvika totonzi meeting makadi maiguru, and in this moment patiri kutaura tichienda chiita zvese vanenge vachiplaya maskits anga majeremia aidi munopenga nini handakazoona ramaitaura how you met with your husband achitoita zvese nema expressions andaita comedy galaya. Ndobva tazosvika, but then tadzokera same area. In my mind, I don't know if we went back to the same place pachenda makuseni kuAisley kuyekwe, but ndakangofunga kuti it's the same place. Wozi kwakwa kuti akarima, ende nini rima ndaisariona nemaziso, ndaita rekufila, ndainzwa pressure yekutya kuti ndichienda kumba nei, ndichaita sei, kodhiri rikarambwa, kondikavashaya, ko vakati endai henyu. You know, so I kept thanking God kuti these guys are not going to dump me and say boss avachauyi. That was my psychology on the day. So ndrukuto vatosvika payadhi paipe bva wapinda muyadhi bva vapinda bva watendeuka. Yadhi iyoyo ine 2 magedha I think inopinda, so wotendera imba usvikopaka kunoko. This is the front of the house pane gate. So Tabo ndiyanditanga kubuda achitaka kumhanya mwe munhu asvika paposto pavo, and it didn't look any weird because munhu wese asvika paoffice pavo, plus these guys were energetic, you know, rich also allegedly. Manya pinda office, and then the quiet scary driver who has been telling me scary stories of CIOs and stuff slowly opens the door for himself. I open the door for myself. He sort of does this sort of gentleman thing to say, go ahead, famba yenyu. And then apa because ndakangonziteerai uyu vandateera vandashiya kuti enda kupi, ndobva anditi aiwa nokai iro dhoero nokai. Iye ari kungoita kunge hameno zvikuitika but ari kumashure kwangu, nokai iro dhoero. Ndobva ndangoti iri okay, knocking, and then hapana ari kudaira door. Zvikanzi ingovhurai alright, ingovhurai. We're friends already, aren't we? Vandavhura door, vandapinda masteps 1 2 3, then room ine bed. Room in bed, and ndikucheuka in that moment kuti room in bed. Monya ari kuvhara door, Martin ari kuvhara door. Ari kuvhara door in that moment, and then inini I'm in shock in that same moment. Handiziva kuti ndakaona nemaziso kana ndakanzwa, but ndiri kuzocheuka ndichiona Tabo achipinda nerimwe door riri kumberi. Now room ine 2 doors, achipinda nedhoo riri kumberi. Obva avhara door, saka avhara door paipai. Inini manje ndatoziva zvakutoitika, ndatoziva kuti pangu pandiperera. Handina kuscreama guys, I didn't scream. I just looked at both of them, and then when I saw the expression on Tabo's face, that's when I knew who my real enemy was. I understand these people did this together, but zvandakaona mumaziso aTabo zvaakandiita guys, ndikucheuka so pandikuona achivhara dhoo ari kutosekerera. Matiko maJeremia chiko, hamusina marere maJeremia. So I'm pleading now nani na Martin, but Martin airamba akanyara nakuti can I please just go home and charge nzwisisi? Can I please just go home and charge nzwisisi? Martin ari kusekera arongoramba akaita serious, think my titi. Arongoramba akaita serious. He's supposed to be the one that scares me. So in that moment I look back at Tabo. Why are you doing this to me? Tabo, why are you doing this to me? Amusuda marere maJeremia zvine basa rei unge tachikudzei wani kuti ana nhingi vese vaita kuname drop mazita evanhu vachiti nhingi aizodyiwa nanhingi achizodai ndozvikuita vanhu vese munoita mari yacho sei. Zvine basa rechii izvozvo? So he was kind of getting into my head, also at the same time forcing me. Ndobva azosvika pakuti so ndatotanga kuchema, ndakutochema, and then Martin vatanga zvansingadi uyu ndobva tanga kuti manje wakumutsamisa manje zvinozoitere ainini ndo drama manje ratisingadi iroro. I don't know if there's anybody who's going to understand the psychological conversations they had with me where I thought I had no option. I don't know what happened to me, but I'm just telling you how it happened, okay? Whatever happens in the course tomorrow, this is what happened. And then Tabo ndobva ati inini ndakubuda ndikadzoka muna usina kubvisa hembe
tukunetsana wozwa kuti tangoda kucreate drama hatina kuya tese iri pana tese sei kumutimi boss emere ndamati pane boss em. So now already I know there's no boss em. I'm not even asking if there's going to be a meeting. I already know what's happening. So in that moment anotombobuda jo odzoka but paanodzoka ipapo ndipo pano nditikumura dress ndatokumura dress guys ndikukumura dress because ndikukumura dress they know I'm not going to tell anyone kuti ndakumura ndega dress rangu saka ndakakumura ndega dress rangu guys ndandikapfeka mapulling socks mukati and then I don't know why I'm describing all this. So after that, I think I'm gonna leave this out. They took turns. It started with Martin, and then Tabo, and they held my neck. They made me eat their. Yeah. And they wouldn't stop. Guys, it happened. My friend was starting to call me. I couldn't pick up. I didn't know what to say. Right, guys. I think so we have to leave it here. So I'm gonna put number Amai Jeremiah so that vanoda kuvabatsirawo kana financially kana chi. I think matozvinzwa saka there is no need yekuchavafonera nekudini. It's really unnecessary. She's really going through a lot and it's sad. So let's be careful out there. It's a warning to us all isusu vanhu kuti kune vanhu vakufamba vachifonera vanhu vachitaura zvekuti toda kupai basa. Let's just be careful. It goes out to everyone anoita zvemabasa edu atinoita iwaya kuti dzimwe nguva kazhinji kachoka ngatoite kuti vanhu vacho beta vauye kwatiri than kuti tiende kwavari. Better kuti come to my office. Kana usina office, better kuti come to my house. Kana kuti let's meet somewhere central oenda nevanhu, because as it is, it seems like vanhu ava hanzi akaskip tanga, because iwo maijiremera vakutaura kuti hanzi mumwe musikana akatoya pamota pavo iyeye hanzi anga atobva mukurepwa imomo but aitoita kunge zviri normal. Saka you should be on the lookout. You never know kuti vakawanda sei. Ende kune vanhu vanoshatisa nimanzwa kuti vanhu vanoshatisa mazita ekumusoro. I don't even think kuti the president will be aware of such evilness. But vanhu vakatoteka advantage nekumuratidza zvimapikicha munhu akangoenda kumusoro kwakanotorwa chipikicha chake kana na president kana akatorwa pachipikicha pamusangano kana pai akutoshandisa chipikicha ichocho kuita zvakaipa chichipainta the zvisizvo. I don't even think vanhu vavo vanoshanda kwavaitaura kupresident chavo, because I don't think the president himself in his 5 senses would know kuti kune vanhu vakuita zvakaipa zvakadai. Saka I think kwaingoda kuvapinza fiye. Ndakambokudzai nyaya yevanhu vakamboya pashop pangu chaipo vachinyeba vachichikidzira kuti we are CIO, close that shop. Vanhu vakungoteka advantage yekuti akati I'm CIO saka hapana zvaanoitwa. Ufuchi vatori ma-CIO vacho vanenge vasingatozivi kuti zvakadai zviri kuitika. I don't think munhu ari muchidanho chakadaro kana kuti ari mustatus yakadaro angade kuriska life yake aita zvakadaro. Saka ndoda kusa number yaMaijere ndakudzai kuti I'm at her place. And when you see people smile, pane chirungu chinotaura kuti not all that glitters is gold. I remember Maijere vakamboya kushop kwangu vakamboda kutaura nyaya yavo, but havana kuitsanangura yese in detail. Vangoti amaititi zvakaoma upenyu hwakaoma. And you know when she's saying it, unogona kutofunga kuti vari kuseka, because vanotaura nhamo dzavo mukuseka. Havataure nhamo dzavo vachiita kungaure vese. She came to my shop vakatombotaura nhamo yavo yeupenyu hwavo hwanorarama usiri hwesocial media. But ndakati anatovutora serious kuti vangoti amaititi upenyu zvakaoma maititi maitombondibatsira kana kutombondipa basa. Ndakatoseka ndikati Maijere
ndakaseka ndakatovaseka ndikati amai Jeremiah upenyu hunooma way because she was saying it in the most funny way kuti haufunga kuti munhu ari kutori nemaproblems ake. But now that I'm at her house zveshuwa ndatozozviona pavakatouya ushopu kwangu zveshuwa vaitotaura maproblems avo. But kuti munhu akasimba, you know, there are strong women vanotakura mitoro vachiremerwa vana vachishaya maschool fees, but vachiuya pafacebook vachikusekesai, vachiuya pafacebook muchitoseka. Imagine muchivaona vachiimba makadi mhuri yeZimbabwe ndimi mai guru renyu mai Jeremiah ndopisaini. But arosvika wamba hakuna chekudya, vana havana fees, vana havana pamba pacho panogara mukapaona guys. She actually told me that I want to take you on a tour of my life, which means now she's showing me her real life, which is not social media. Because sometimes it also comes back to let's learn to treat each other nice. Tisangofunga kuti munhu ari kufara all is well. Vanhu are going through a lot. Ndombofutaura kuti dzimwe nguva kamera yadzimwa ndio panotanga upenyu hwemunhu. Vanhu vanogona kutadza kuvhundisa kuti kune vanhu vekuti havazvishowe but they are going through a lot. So let's just comfort her in a manner yatinokwanisa. Wabatsira financially she needs help. Zvisinei tomboisa zvekubatwa kwavo pasite. Financially my Jeremiah needs help. Zvimwe zvinhu zvavanongoita izvi kungoshandiswa mamwe zvavanenge vachingoadvertisa. Do you know kuti kune munhu anoshandira wig chaiyo? Kungoti apiwa wig ototi advert. Otoita sekunge atouya mari isingaite izvo washandira wig. Zviriko. Kune munhu anoshandiswa kuenda kunopoza kana papicture pakambani yemota asina kana bhasikoro. Vanhu, let's not have that mentality yekushandisa vanhu. Tiri vanhu. We are all humans, we go through stuff. Let's not have this mentality yekushandisana. She told me a lot. I'm not here to name and shame. Nanangouya kuzovaona nekungovabatsira nepadiki pandinapo. But ndatozoona kuti panotori nezvihombe zvoda kuitwa panapa. And we will try as much as we can to help her. Saka vese vanoda kubatsira mai Jeremiah. Ndikuisa number yavo. Number yenyu inoti kudii mai Jeremiah? So that vanhu vakubatsirei. 0786 681 okay, hold on. 681 068 0786 681 hold and then 068 068. Number yavo 0786 681 068. Ndo number ya mai Jeremiah direct. Hakuna kuenda through ani, haikuna kuenda through ani. Hii number yawa. Ende kana mchivapo mabasa na mai Jeremiah musavashandisewo guys. Vanhu vari kutambudzika vanhu. Munhu ane mhuri. Vanhu vanongotora munhu ti advertise wig inobatsira chi kumba kusina feeds kumba kusina chi. Let's not take advantage of these people. Let's not take advantage of these celebrities. Vanenge vachitoita vachitoti tikutoita kuti tirarame, but it seems like kunze uko kuna munhu unoshandisa vanhu. I will not name and shame aso zvandafambira but nangoti ningotaura in passing. Kana tichivapo mabasa ngativopo mabasa mumwe ane muzvokwadi tichivabatsira. So vafonerei mai Jeremiah muvabatsire. Ini ndaona kuti pari kuda rubatsiro kare. Zverepi inotori imwe nyaya but pari kuda rubatsiro. Tinouya tisikirira kuna munhu angafamba achidisplaya nyaya. Not everyone is confident kubuda pachena achidisplaya nhamo dzake. Vamwe vanhu vanouya vachifara kuitira kuti ndikawana mabasa ndinobatsirika. That's why I'm super proud of her. Because havana mboya vachibhega. Kune vanhu veshuwa vekuti unoti ari mumwe uya achipema vedu wendibatsirei mari ndikutambura, but she's never come here to tell you that she's going through a lot. Saka vabatsirei vanhu vacho vakabatwa. Yes, kune vari kubvunza ndipo pese yangu. Vanhu vacho vakabatwa. Saka nyaya yacho iri kutanga mangwana. Ini mai Jeremiah pandauya nasitomborina kana mari yekuwanda. Anditi ndangouyo nditi I'm coming to see you because I could feel your pain. But ndichadzoka. But in the meantime chingoita umbowana something. Ngotengo kana chiufu kana chi. This is from me. Kana chishuga. Tengera vana vacho vari kupika nezva number 1. Ndabasa.
Itai. Vari kuti vana? Vanangu musuwa wazo break out nyaya yekuti ndakabatwa chivhara manheru. Ndibva ndadzokera kumba Cynthia kweshamwari yangu. Then shamwari yangu ndobva andireceive akaona ndikamudza state yandandi ndikamudza zvaitika. Tikarara akati tozofunga mangwana makuseni. Saka inini pfunga yangu yanga yakuda kuenda kumba. Ndobva ndamuka ndikaita plan ndikaisa zvinhu zvangu ndikatora vana vangu vandandinawo ndikaenda navo ndikapinda motikari tikaenda kumba makombi. Saka nguva iyoyo yandapinda iye anga anditi she wait for me to decide kuti ndodii but ndofunga ndokutozvinonokera kwandakaita. However, she went against me and sent a message to my husband. Ndisati ndasvika akati makadi nezuro mukadzi wenyu akadzoka kwaakabva nezuro akati ndarepwa. So my husband is right in this space or receive a message yakadaro handizivi but ndinoda kungomutenda kuti akandiyambutsa nekuti dai asina kundiudza kuvaudza without my consent. I don't think I was going to tell my husband on time. And I don't think I had the strength. So how is your husband taking it now? How is he taking all this? He is in 2 states or 3 states. He hasn't slept. Nyaya break I'm so 1 May. So I don't know what nasiri muswani. Hatirare musowa break nyaya mabvunza vana. Patasvika kumba nguva idzodzo kuma 1 anga receive nyaya anga atotsvaga anga ita pressure yekutoziva kuti akutotsvaga mari yekuisa vana muindrive vakaenda vega kwamai vake kwamweni vangu inini kuchitsaka vana vaendeswa my children are safe. They are with their grandmother. So story no vachitoshaya because we couldn't tell her as well because kuti tivaudze nyaya yedu amweni wangu ndovasiya vaichema yaizokura nyaya iyi vanhu vasati vabatwa. So imagine how difficult it was. He couldn't tell anyone. He couldn't tell her brother. He couldn't tell his mother. Only me, Cynthia, nevanhu vashoma vandakaudza, including you, my titi. You were the first person to come to me. Ndo nekuzosvika kwatakaita kuna Matrix na Clara Manyepera ndiyo andakaita direct ndichitsvaga the whole team. That's how the whole thing was executed. Ndakatozoreporta after murume wangu aziya vana vaenda ochitondisa mukombi ndotoenda paWaterfalls police kunoripota mangwana achindo andaenda kuEDith. Process iyoyo payakapera ndipo patakabva tatinga tichiengage Matrix because if these people really think they're in the system hapana anga chirara. My husband is not taking it well. He's not sleeping. He hasn't eaten. He has moments where he's very angry. Anosvika kuti iwo padzese bdzauri kudhileyo hausi kuzviona kuti wongo uchitori mudhirere wakaenderei sei usina kundiudza. There is just a lot that we're going through already with our issues. Already we were also dealing with the problems that we have without knowing kuti we are in this together. Takaudzana nyemashoko asingaite but takangoramba tiri tese hatina patakazombosiyana. Mazuva ese apfuura ingori ari pano. Sometimes my voices ari kukwira, sometimes ari kudzika, sometimes tikuwirirana, sometimes tikusimbisana. Last night he cried and I feel like he cleansed. I'm illuminated. I think that's more. Then wakawana medical attention like prep and stuff. Wakaitwa ndakaitwa ndakaona ndakasvika kuEdith ndakabatwa zvakanaka kuEdith. Ndakasvika kuEdith ari makusenseni ndikaona madzimai anga vazonyoresa ndikambovaseka kuti maitei. After that reception vayavhurwa ndobva ndazoratidzwa kwandaifanira kuenda ndikareceivewa nemusikana anonzi ndonzaniwa but vanondita vakandita counseling vari 2 pakasiyana. Akatanga kundireceive akandireceive netrauma. It was much more worse and ndaita usiku hwese not sleeping, so I was crying hysterically. She grounded me. And then the second one is called Grace. She's the one who performed the kundicheka everything down there and taking down the notes and zvese zvakaona nekundinzwisisa kuti social life yangu chaiyo yakamira sei. I think that's how they do. Umwe ndewetrauma, umwe ndewekunzwisisa kuti umbori munhu akaita sei. So that is also something chandakaona chakandibatsira. Vakatora nguva yavo kundikansela vanhu ava vedu kusvika ndakutobhuya noti dai vangondipa preparation ndaenda ndinorara. I was so sick and I was tired. I couldn't eat. I still can't. But ndatanga kudya nhasi. Yeah. No, that's fine. Ndaisa number yenyu then pana vanga kunza ranzi mukuru details yenyu inoti kudii. Kana vanhu vachida kukuisira mari pamukuru.
anoisa panumber iyoyi iyoyi number zita vachishandisa kuti udini Ashley Tatenda Masendeke. Ashley The spelling haifana kukanganisika hapana alright hapana Ashley hapana pangonzi Ashley pasina right. So Tatenda Masendeke ndo zita repachitupa. Alright, vari kubvunza zvemukuru ndidzo number ndidzo mukuru details then ndizvo okay then number yenyu inoti chi 0786 681 068 so vari kubvunza da kubatsira majeremai 0786 681 068 okay. Saka ndaisa namba dzavo ivava ndo vamunobata chete kana muchida kuvabatsira muvabatsira. Namba dzavo ndaisa zvese, phone number, staravo nesinemu. Let's come together guys and let's help amajeremai. Vanotifadzawo havana kuya pano kuzopema but unoziva kuti ukazopinda musituation I felt the need yekuti muvabatsire because ipapa vachanidha kana ari malawyer kana ari chii. I've also involved my lawyer kuti avatungamirire kuti vaone kuti vanofamba negwara rakaita sei. Though kazhinji kana uriwe waparirwa mhosva unomirirwa nestate but vanongoda kugaidwa kuti vaoneswe kuti zvida sei. And as for now my Jeremiah, I would advise you and I will say it. Kune vanhu vanouya vachida clout. This is not a time for clout. You have said your story and that's enough. Pane vanhu vanototi ndakuda kutoitira mbiri ipapo panyaya maJeremiah. I think muri kuona kuti mune vanhu 5000 vakuona here. Vanhu vese avo vari kwese kwamungafungira kuti mungaenda. Don't just allow people to be coming, doing this and that, taking advantage of your situation. No. Because zvinyenyu yakumacourts ngaiperere kumacourts. Whoever achada kutaura ngazviperere kumacourts. You don't need to be vandalized more. You have poured out, you felt like talking, you have talked, it's enough. Vanhu vanzwa, whoever wants to hear atonzwa maJeremiah. Don't be kutorwa pano vanhu tiri ma content creator vamwe chete atowana content kuda ungonzi ndakava nyaya maJeremiah but this has got nothing to do with content. It's a serious matter which needs serious attention and which needs attention from people who care. What you need now is professional care, professional counseling. You want to share your story, you have a page. Go on your page, share your story. You want to talk on your page. You don't need to be invited anyway for clout. Don't let your story be used for clout. When you feel like speaking out, you will speak out on your own. Just like speaking out, it's enough. I really wanted to. And you need to rest. You need to rest. Chimbomira zvekufamba, chimbomira zvekumbemberedzwa nevanhu. Unless madaidzwa mapurisa, madaidzwa kumagweta, madaidzwa weda kuzvipatara kana kuma counseling. That's what you need now. You don't need all this drama, my Jeremiah. Saka inini, I love you as a sister, as a big sister, and now I've really seen what you are going through, what you were trying to tell me, and I apologize because I didn't know. No, you wouldn't know. Ndichikuona uchipenya wakarembedza wivi, ndaisatombozivawo. Saka ndiregererewo kuti zveshuwa munhu anotouraiwa atombouya kuzokuchipira kuti ndine munhu ada kundiuraya iwo seka. Handiti you came and when you spoke to me, you said it jokingly. I didn't know you are going through stuff. I will try by all means to facilitate kuti vanhu vakubatsire. Thank you so much. And uchabatsirika. We laugh, we look at you, we laugh at your content. You deserve to be loved. You deserve to be helped. Zvinowanika upenyu. Ndo maproblems eupenyu anodaro but zvinotisimbisa. One day you will stand in front of crowds and help. Vese vangotaura kuti vakuta come through and this is because wataura. Dai usina kutaura hapana ita come through. Vanhu varongorepiwa vakadi vakanyarara. Vanhu vachingorepiwa vachitya kuti auya nechikadhi chake chefake. Onyeba chikadhi chocho zvizvi pamwe mukuru akatochinzwa anotoshokwa kuti ndiani andiwazvaona. Saka you are safe. And don't be scared. All right. Because I was really scared. Yeah, but vabatwa and you are safe. And kusazotaura kwacho ikoko waizogona kupa mazvi because unoda kutaura. People will keep taking advantage. It's good to speak out. You did the right thing. Nyangwa ari mukuru tomboti ndiye wacho right. Tomboti anoshanda ikoko. He doesn't have the right.
no one is above the law in this land yekuti anofana kuchikidzira munhu achivata vakadzi zvaanoda because ndinoshanda kwakati kana kuti ndiri nhingi. No one is above the law. So you did well and well done. We'll be coming to check up on you as much as we can. Kusvika wabo. If you feel you need to talk, just call me. If you need me to come, I'll drive. Ndoya. Alright. And nakana pressure zvakadai so izvi ndinozvifambira. Ndofunga nezona ito kuti ndikuchaya, but I had to come for you. I'm not well. Ansandadya kupa nezuro. I don't know kuti ndakadyrei. I'm having a headache. Ndizona nyaya yako inini handitane kubatikana. But I had to be strong and come and see you because I could hear that you are not well. Thank you. And they keep praying, trusting God. And I hope your husband, anofutambira. This is the moment yaanofana kufutambira. Nekuti akasafutambira hakuna mumwe achamira newe. Ndiye munhu wako anofana kukunzwisisa. I'll also try to speak to him kuti akunzwisise kuti hakusi kuda kwako. Hauna kuenda ukanovhura makumbo, hauna kuenda ukaenda kushort time kana kuti wanga uchihura. It can happen to everybody. Okay. Even ana mama vako ana mamilo vanofana ku understand. I'm just happy kuti ana kudzinga. Vamwe vangadai a story it means he cares. Yeah. Anambomuona he shows kuti someone who's understanding. Saka hasha izvozvo anodawo counseling. Yeah, he's really working on it. Anodawo counseling because he's not pane mumwe nyaya ndakambonzwa mukadzi akarepwa nebenzi. The husband akatadza kuzomuaccept akazoti I can't stay with you. You know, saka at least he's being understanding. It's really, Saka we just pray, get that professional counseling as much as you can. Ndinamwana ndoziva ntama counseling ezvakadai. I'll speak to them so they can talk to you as a couple. Okay. Kuti muve in the same page. Okay. Asafile kunge iwe wrong. Wanga uchido mari vana havasi kuchikoro. Wangada mari yechikoro. That's you have to delay and wait and be patient because wangada chi mari kwete kuti wanga uchida mukukecho kana kuti chi. Ende paukatonozi mota wakatoti nhasi ndawana mhene dzebusiness. Very true. So yeah. Guys, I need to go. Kandiendowo ndinovata zvangu ini ndikutozvirwarirawo. I had to come because she reached out and I could feel that she's not okay. So let's help her. Phone niwedze manyaya number dzechitupa pamukuru kandise number dzechitupa dzinombodiwa something like that. Rega ndinyore number dzechitupa because mukuru nomboti number dzechitupa kana tunozovapa kana vakava inbox handizi aingovapa yenyu fine. I might not be on my phone. All right. Because she's hardly on her phone now. Noda kwe situation. Number dzake dzechitupa for mukuru ichi 63- ID number is 63- 140 386 7 A66. Okay. Danyora number dzavo dzechitupa. Ndavanda remind for something. When these guys were done, the other one Mutemoyo ndiye akabva aita kunge apedza kupfeka pabata foni yake ndobva atanga kuti iwe wakapotsa wazvarwa 1990 kaiwe. Ndikati, how do you know that when we were pulling your records right now we know everything about you? And we know, and we can find anyone tinongofonera kubasa kuti tsvaga namba dzakati dziri kuvaima dziri kupi. Isusu tosvika area yacho tobva takufonera pauri kutarisa kuti uri kudaira foni tobva tatokuti kechemu. It's a way yekukutyisidzira ka. Ndo threat yataitaura yakuti vanhu vakadaro they threaten people. Zvekupula namba zvine basa rei? Zvekupula namba zvine basa rei zvekuti tinopula mafiles. Kupula mafiles kuti urepe munhu. They are very stupid. Vari kujeri kupi kweva varume vavo. Nasi. Vapa mambama vavo. Now ndichakudze kujeri kwavari because maiti tanoenda. Ndatoenda. Vari ku Yes, ndakasiya ku Waterfalls nezuro. Waterfalls pa Waterfalls police. On your way back, muchatopfura pa Waterfalls. Mukaramba muri straight, muvacheke mugotwarara sei. Ndinoda kutoinda wati ndine that one ndogona kutoswera. Ndakatoswerere. Pa Waterfalls police. Mandisekesa. Ndakutoinda panonzi nani vari mwacho. Tabo Blessing. What is Tabo Blessing's name? Mazita chakapostwa na uyu andina. Ndoda kusvika ipapo ndichibvunza kuti ndoda Martin Charlie. My line. Anzani?
Tabo Blessing. Tabo Blessing. Mazita shaka isko pachava. Say quickly. All right. Because mind All right. Namating. Tabo Blessing, Namating. I see. I'm sure they're very popular. They wanted to be popular. These guys. Oh. Now they are very popular. No for our Tinga Miss Knish. Yes, Reganto Kundo Mamines, Mapurisana Mamines, Mama Mavirika Namata. I should for me it's way. Nani? Should for me it's what I was running and is rule. No watching Washa. Apava Tabo aita kundipaze eye contact rere neka smile maititi nezvimurwere masaiko umwe wacho handina zvandoziva zvakawanda ndokuzoti anga kanyarara ende ndiye ndityisa asi munhu anonzi Tabo guys kana muchimuziva aka please come forward with this character description munhu yemurwere anotyisa musaskam anotyisa magonera anoita basa rake pane mwana auya kuinbox kwangu achiti handisisiri kumuZimbabwe pazvakaitika ndandiri under age akati akandita same iyoyo but anga achiri kuzviitira kuchitungwiza akashandisa phone number akati ndiri musikana ane boutique ndobva adedza kamwana akati ndiuya ndoda kuti titi advert pacho ndezvekuchitungwiza mwana uyu akaenda shuwa hakuna advert yakauya akadelayiwa Tabo yakabva hanze Tabo akati actually zvakaita mune inonzi PayPal here maigirema sorry avana PayPal vari kubvunza kuti PayPal taisa mukuru guys you can always use mukuru please don't confuse people PayPal haana PayPal ati anowanika mukuru kana kuti EcoCash kana kuti inonzi World Remit okay chida oro inbox avana PayPal guys ngatimboteererai kana munhu achitaura nditi PayPal haina basa go to mukuru go to EcoCash World Remit oro inonzi chi ndizvo ndo zvaanazvo haana ningirikini haana PayPal. Thank you so much guys, it really means a lot. Thank you so much. Thank you so much. It means a lot that you're here to listen to the story. Thank you so much. No, you're welcome. Jeremiah is very good at it. Ganibofura nepa waterfalls. Hello. Okay, let me check, ma'am. Kana Remitly inoita zvakare Remitly anditka yaro tatumira chipo hai Ashley tatenda mas all right akutumira $20 akutumira vaya inini akomana tumirai hello ndokumbire mutumire muridzi please tumirai kuna hello pusanditumirawo please ndozopinda busy yekupinda kuWorld Remit honestly time yacho handina tumirai direct kuna mai Jeremiah mama ndaiona but matumira inini handiti amuna kutumira matumira iye okay thank you very much okay all right thank God bless you okay all right ndikupe reference there is my friend akutumira atumira on your ningirikini on your account yeah saka iwo ndiwakuenda because ndingapinde busy yekuenda mukuru handina kana nguva mai Jeremiah saka unongoenda neningi ndaisa kuWhatsApp kwako. This is the reference. Then you go and get the money. Akutumira $20. Thank you so much, ma'am. Thank you. Yeah, right. Reganimbo, Aisha, I love you so much. Thank you. My sister, you must be so tired. We're still on the tour. It's okay. I can give you. No, I don't need the tour. I'll give I've you seen a enough. I'm tired. You're so tired. Do you remember ndokupona nesalt and sugar? Handiziwo kana ndakapoizenwa No manje muchanopedza musaende kunoku. Aiwa uku ndo unopedza energy unless if you have something. Reganimbo vaono mafesa. Okuti varara sei. Reganimbo guys, thank you so much. God bless you. Maravitre zvakanaka. Please bless my Jeremiah for me. Please bless my Jeremiah for me. I'll be so grateful. Indangosiwo zvandokwanisa zvandandauya nazvo. Imi mongoitawo zvamunokwanisa handitika. Even kana ukada kuvablessa negrocery riunze please. Mukada kuuya ne whatever that you need just let me know. Toda kuendesa chakati kwa mai Jeremiah. It's not an open place for you to be coming anyhow. Handitika munogona ngotumira vanhu tichiendesa kumba kwake. Handiti nekuda kwekuti kuna mwana unenge wakuda kutoona sichazi tinokuzivaika.
vamwe vacho hamuitire zvinhu nemwoyo, but ngatingopindwe nemwoyo wekurevesa, werudo, wekusajaja futi kuti ndaona mwe muna kuti yowe ndopavanogara ipapo, ndopavanogara, but chandovadira mukutambudzika kwavo havazvishowi ende havapemhi maJeremiah. Ndosaka vachiita maadverts because vanoda kubata, havadi kupema, vanoda kushanda. Saka kana une basa vapewo, handitika don't mind zvenhamo yavo nemba yavo yakadinira upside down, but chandafarira ndechekuti mukadzi uyu arakidza nhamo dzavo. Vamwe vanhu vanoteka advantage yenhamo yavo, vada kuti vanhu ndibatsirei boss ndikutambura. maJeremiah haana mboshandisa nhamo yake kuti ndibatsirei, akashandisa strategy yebasa. Brand ambassador, ndoda kudi munomuona achiadvertiser, munomuona achimhanya-mhanya, ndo vanonzi vakadzi. Kwete kuti ukashaya mapambazi unoda kuuya kuzoti ndipei mari yemwana yemapambazi. Dzidza kushanda, and I'm proud of her boss. She has been doing that. She's very brave. Haana mbotsvagidza fake life maJeremiah. Haana mbouya achinyebera kuti kunge all is well, but akauya achiti ngatishande, totsvaga mabasa, achichena, achiita sei, achienda kwese, achismaila, achitsvaga chouviri, handitika. So zvekuti iwe watambura uya uchitanzi ndibatsirei kurarama, iwe une murume nevana, iye akati ndatambura asi ndoda kushanda. So even if you've got something you want to work, and my Jeremiah. Yes, I want to work. You I want think to? I have to work. You have to work. I'll see what I can do. I'll see what I can do. Kana pazoshaya uya through nchangoona kuti maybe nogona kushanda kune imwe tine shop yedu yatakavhara yatoda kuloda mafuta. Iri kuna Takawiro. Chaona kana yazara. Kana busina something chaita come through, you can work there. Yes, I can. I can start. Nini salary yangu haina kuwanda zvayo discuss. No, I'm trying to live shamwari. Unonditwa this. I just want you to be doing something. I owe you a lot. You don't owe me. I owe you a lot. It means a lot. You don't owe me at all. At least I've now known the maJeremiah behind maJeremiah. Thank you. And this is the maJeremiah that I want to help. Thank you. Kwete uya yakauya kushopa karembedza Brazilian. Ndanga ndaipiwa naDeliwa skana una ndakatotsirwa vakadzo. Women have been amazing there to for me. you, yeah. Ndikagara pasi ndichanyora list ndokudza 90% of my business came from women. So ndikutozviziva kuti I've had enough. They make you look so beautiful. They make me and do. then you don't show kuti ndine ma problem. Netongo chavarambidza guys mukundi guys. No. We love thank you. Thank you, maJeremiah. Thank you, guys. Maria, we treasure zvakanaka. I love you. God bless you. Please help maJeremiah. Nditika ngatibatsirei maJeremiah. Ngativabatsirei. Ndo vanhu vanofana kubatsirwa. Anoti ni ndoda kushanda. Handisi kuda kupema, ndoda kushanda. We should be there for this kind of people. I love you guys. God bless you. Have yourself a blessed Sunday. Bye.